kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana zvingwa tosvika panapa kare kekutanga, tanga nekusubscribe wojoina this amazing YouTube channel toramba tichingoudzana zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndasvika nenyaya panapa yandiri kutambira inosiririsa pari kunzi sawira waPresident Emmerson Mnangagwa uyo aimbova mutungamiriri wenyika yeZambia, iyo nyika yakagarwa navaMnangagwa, vamwe vanoti ndo nyika yavaMnangagwa chaiyo, vanhu vanongotaura zvakasiyana siyana. So Edgar Lungu vari kunzi vafira munyika yeSouth Africa. Edgar Lungu munoziva kuti ndove kuzotorerwa chigaro navaHakainde Hichilema panguva yatiri tingangoti ndove kudyiwa mumaelection kana kuti kudyiwa musarudzo dzakazoitika muZambia navaHakainde Hichilema. So iko zvino tikutambira mashoko ekuti vaEdgar Lungu havasisiri panyika pano, vaEdgar Lungu vari kunzi vafa. Ndo nyaya yandiri kutambira iko zvine zvimhuri yeZimbabwe. Saka ndangoti ndingogara ndamhanya neupdate. Munoziva kuti inini I will never disappoint, ndiri munhu wekuti ndiri faster pazvinhu zvangu. Saka garai mangoziva ndo zvaitika. VaEdgar Lungu havasisiri panyika panapa, vafa ende vafira munyika yeSouth Africa. Tichazodzoka tichizonyatsoonesa kuti zvakazofamba sei kuti vazosvika ikoko vazosvika pakunzi vafa, kuti vakazorwara nekuzodii nekudii, but iko zvinezvi chandangoti ndingomhanya nazvo ndiko kuzivisai kuti sawira waPresident Emmerson Mnangagwa kana kuti sawira webato reZANU-PF akusisina. Ndo munoti izvezvi so nyika yeZambia neZimbabwe zvaimbodyidzana zvakanyanya murume iye pakanga ari pachigaro ende vaishanyirana zvakanyanya, asi pakazongoita regime change pakangosvika pakuchipindawo vana Hichilema nerimwe team avauye kuZimbabwe ende makanzwa nyaya paya pachinzi vari kutoda kutobatsira kuti pamwe zvichida bato ravo ringazoendawo rikanopinda kana takadzoka, asi vakatonzi vakabhanwa, havana kuzokwanisa kunge vachazocontesta mumaelection mamwe aizonge ari kutera panguva diki yatiri kupinda emuZambia. Saka havasi kukwanisa, vanga vasingachatokwanisi kunge vachizodzokera musarudzo idzodzo. Iko zvine tikutambira shoko rekuti vaEdgar Lungu vafa havasiri pakati pedu, ndo nyaya iri panapa. Ndabva ndangoti ndingoshandisa mukana zvekare kune vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani avo, kana vanoda kuregister company usina work permit kana kuti study permit. Pane vanonzi education research ana mukoma Owen vendaisa nhamba dzavo apo, vanopedza masports ndo vega shasha vanozvigona. Register makambani muri yeZimbabwe kuitira kuti mangwana muri dzisazofe nenzara, munongogarawo mune something chekubata kuitira kuti mukwanisewo kuwanawo matenda mubudiriro zvinoitawo vamwe. Saka veeducation research vanokuvhurira company vokuregistera FNB business account yekuti unozokuwa kuwana foreign currency, wakuita malocal nema-international transactions. Hauchanetseka nemari ukangoti ndingena unongoza zvebusiness, munhu anongoti kuti ndizive kuti unoita business ndozasi anongoti kweche mari yako passport. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Vakuitirei plan B. Kune vamwe vanoda kugara vada kuti saka chinchi kulenti zvinoita mari, price handitaure because vanozoshaya hope makungofona. Saka vabate panhamba dzavo dzandatokusiyira ipapa idzi. Ndinotanga ndati pasi neZANU-PF kuti ibhoikane, ndo chinhu chekutanga. Chinhu chechitu ndinoti pasi nezvigananda naMnangagwa wacho. Ndichiti pasi nezvigananda naMnangagwa wacho. Ndichida kupinda panyaya yandakaona ichitenderera pachivhitivhiti pasocial media. Munoita basa chaizvo akomana. Nyaya yandakaona yaitaurwa nezvayo yaGambakwe. Vakomana vana veZimbabwe zera redu ireri masunura manje, uye masunura chaiko. I think chamisa ndichiti chamisa no, Tsvangirai akataura kuti imbwa kana yazvara vana vayo havasunuri musi umwe. Isusu takasunura kudhara, imimiwo makusunura izvezvi. But patanga tichikuudzai manga muchiti aiwa vanhu vanonyepa, maopposition party anonyepa. Now izvezvi masunura vana veZimbabwe. I thank you
vana vezimbabwe uye rambai makabatana. Chinhu chinonzi Gambakwe is not a journalist. Gambakwe ijournalist yeZanu PF. Zvizivei izvozvo. Timu ranyoka yemabhunu makaonesesa, makaona neglazi chaiko chakunyatsa kuona chaiko chiri kure, makatononoka kumuona munhu iyeye. Musambomuregera futi. Izi Satan, munhu iyeye Satani chaiyo munhu iyeye. Gambakwe harizi journalist rinobudisa zvinhu zvechokwadi, unobudisa zvinhu zvemanyepo zvoga. Gambakwe unodya naMnangagwa neZanu PF. Gambakwe zvakafanana neichi chipanzi ndiani ichi chimwe chiya vanochitani ndachikangamwa very sorry. Varume ndoda kuudzai nyaya yeGambakwe. Gambakwe batai vakomana, mubate mumupine zvakanaka. Ndiye akalingisa information yese. Gambakwe akalingisa information yese Gambakwe kuti nyoka yemabhunu asvike pakupinda mutrongo. Anouya semunhu akanaka kwamuri, anouya semunhu akanaka kwatiri. Apa imhondi munhu iyeye. Anoruma achifuridzira. Takamuona kudhara Gambakwe. Panguva yakabva Mugabe chaiyo takamuona kuti munhu anonyepa munhu iyeye. Plus achitotaura zvinhu zvake so unototi zvinhu izvo zvoshuwa mangwana zvinomuka zvatoitika. Yeti zvinotora nguva kuti zviitike. Ane defense imwe yaanenge ainayo ipapo. Anenge aine push imwe yaanenge ainayo ipapo. Muchiti haiwa ichi chokwadi ichi. Apa manyepo. Saka munhu iyeye wamabata iyeye, mabata chaipo hamuna kubata rongo. Musamboita zvokufungidzira. Kufanana naTinashe Jonase. Inyoka iyeye, Tinashe Jonase iyeye. Chiya ndo chinyoka chiya. Chinyoka chimwe chiya. Chigananda chimwe. Vanhu vaya vanorya naMnangagwa. Vanhu vaya vanopiwa mari naMnangagwa. Ndiri kutaura chokwadi chandiri kutaura pano. Waifanirwa kudai akatorohwa, maifanirwa kudai makamurova ipapo pakatosvika ipapo musina kumuregedza. Musamuregedza uye mufanira kumutsvaga kusvika mamubata kuti dzvi. Munhu iyeye. Izi Satan anofanira kutambura kwevanhu. Anotosimuka muno achienda kuZimbabwe, muSouth Africa. Kusimuka muno muSouth Africa muno achienda kuZimbabwe achindoti muno muZimbabwe zvinhu zvakanaka, zvinhu zvokugadzirwa bhobo chichi. Tinozviziva, taivhura machanel ake. Muri kuitisa imbwa mari muchivhura machanel ake. Vese vari kuvhura machanel ake. Muri kuitisa munhu svina mari. Muri kumukomenza, kumupa makomenzi enhema. Ndinotenda kuti vana veZimbabwe masvinura, mazotarisisa. Kulieni, ita basa rako. Pasi neZanu PF. Pasi naMnangagwa. Ndoda kuti iboyikane. Takabvira kudhara. Takabata chimuti kuti dzvina nhasi takachibata hatichiregedzi. Mabatiro wakachita Kulieni iwawo ndo mabatiro atakachitawo isusu. Saka odi yangu iyi ndinokumbira kuti vazvinzve vari kuboyikana vachi ivavo vandiri kutaura nezvavo. Yes. Revolution ngaipushe kusvika yabudirira, kusvika zvaita Mnangagwa nda step down, kusvika mwoyo wake wamira. naMundarageza ita basa wakanonoka hako but ita basa. Mapanzwisisa ipapo. Musaregera chimunhu chakada sechiya. Gamba kwese aisi munhu ari right. Iye ari kutodya achitoguta iye nemhuri yake. Anditi vana vake izvezvi havasi kuchikoro kuZimbabwe. Anditi mapaona. Vana vake vanopinda zvikoro zvenhangirikiri izvi. Private school. Anditi mapaona. But vedu vanokwangwaya. Anditi munozviona. Saka zvinhu izvozvo guys please musamira. Rovai basa kusvika zvinhu zvanaka.
nyoka yamabhunu mukomana, ndinokusimbisa mfetu semasimbisirwa aunoitwa nevamwe vanhu unosimbiswa nechembere. Wona kuti uri kusimbiswa nechembere wakafanana Chamisa anowana mapawa kubva kune chembere, because Chamisa anobatwa nemachembere kudai so vechiti takamira newe nyangwe zvakanyaita sei. Ukaona chembere dzabva pauri, nyoka yamabhunu wagara pasi, ndinoda kuudza chokwadi. But ukaona chembere dzichimanya dzichiuya kwauri kudai, une makomborero akawanda, une pawa rimwe rinopisa, wapanzwisisa. Gadzirisai nyika 2 minutes guys, time yaenda guys, chigadzirisai nyika, time yaenda. Mudharageza usamira, gadzirisa nyika, makanonoka kugadzirisa dhati nyika yeyi, but ichitogadzirisai, matosimuka chitogadzirisai nyika itonaka. Munangagwanda abude aende zvachose, nyika inake vakomana. Vanhu vatambura zvinoitwa vanhu muSouth Africa munomu. South Africa inourawa vanhu each and day. Zvitunha zvingani zvinopfuura pabhodha paya zvichienda kuZimbabwe. Saka please maZimbabwean, please wonai zvatinoitwa munomu izvezvi. Tinonzi tinopedza mabasa, tinoita sei chichi, hatipedzi mabasa, but ivo vanenge vasingadi kushanda because havadi kumukira. Guys, ngatigadzirisei nyika yedu inake. Pashoma ipapo pandataura ipapo, I think muchapanzwisisa nokupabata ipapo. Ndinotenda kuliye ndinokumbira kuti audio yangu ineika ruzhinji rweZimbabwe vanzwe inzwi